We as the servants of God, we are doing our part, we are praying. We know God is faithful. We speak the protection of everyone in Guruve. God is faithful. In few weeks, he will be caught in Jesus' mighty name. Azvinakumira mushe muri yeZimbabwe bhinya riya rabatwa but bhinya chaita kuti ribatwe chii tikuzviziva kuti vanhu vanga vari paground Zimbabwe National Army yanga iripo paground masoja defense forces whatever vanga varipo because tinoona zvikopokopo zvanga zviripo zvichiita zvichiita but vanga vatone mazuva vari paground but nhasi pasvika a certain man of God anonzi kuda kwashe Jose. Guess what? Angosvika kwakungonamata ari paGuruve kungorova munamato so wekuti zvinhu atmosphere yabva yachinja. Pakabuda ma-revelations, ma-theories, machinchi aitaurwa nevanhu. Vamwe vachitaura kuti zvoni isusu zvatichaita panapa toda kuti titore tsoka yake tiise munamato tobva tazodidi. Vamwe vakati tozokanda hakata kudidi. But pazvese zvakataurwa ende vamwe vachitopromisa kuti vatotanga kutoita process yacho. Kana kuti vamwe hameno kuti vaida kutanga vafambirwa vari chii. Because vamwe vaingozvitaura rudzimba dzavo kuti vaida kutanga vafambirwa nani here kuti vazosvika paground vazviite. Hapana kana maresults atakawana. But panopedza kana 2 hours munhu waMwari achingosvika paground akati munamato zhaga mweya wenzvimbo vana vanonzi mazi principality vaya yokuti pakarohwa munamato so zvinhu zvinochinja atmosphere yese bva yachinja. I know kuti you guys are feeling jealous because uri kuziva kuti haasi prophet anogona asi prophet wako asvika kanamata chinhu panzvimbo ichi wanitomazvona prophet wako anga ari kudhena akarara haana kana chaacontributa ipapo but take it easy because wako prophet ane munana yaachazoitawo. But I think for this one tofanira kumbotendawo murume because papi kudhikira kwake ati zvatopera it's over it's done haachapedze maweeks munhu anenge atobatwa. You get the point? Hazvisi zvinhu zvaya zvokuti anoda kumhanya kuonererwa kuprofita zvinoita vamwe zvokuti nditodai so mazuva ano kakusina ndozviziva kuti makaneta makapera mwoyo nevanhu nemaprofita. But I think this man of God anofanira kumbopiwa mukana vanhu mumbonyatsoongorora kuti unosati sometimes I'm not advertising anything but kune vamwe vanhu kuti unongochivaona from afar so unongoona kuti asi I think apa panenge pane zodzo panenge kutumwa pane a certain connection iripo so ndanyatsokomborerwa ini because unozati ndanyatsonzwa kusununguka mwoyo wangu kuti uhambofila that relief there yekuti panenge pachitika zvinhu zvese unonyatsonzwa kukakakujika kuti okay munamato warohwa zvawo. Ndo maprofits atodai aina angu handisi kuramba maprofits enyu vakati mapasta enyu ameno whatever vamunoti mamen of God venyu munenge munawo ikoko kunzvimbo dzenyu idzodzo vari kuita zvavari kutoita it's okay but on this one aiwa uyu murume ngatimupe maruva ake hazviitwe nevanhu vazhinji izvizvi vanhu vamwe vakawanda kuti vagona kutonamata zvinhu zvakashanda. I'm one of the guys kuti handichatombobelieve zvemunamato izvi kuti panonamatwa kana panodeedzwa men of God oro ani kuti zvinhu zviitike. I don't believe kune any prophet because ndo zvandingori but ndiri kuona maybe it's coincidence I don't know but ndakatarisa maonera angu ndangoona unga baba vapedza basa ayo imbosara makaona zvimwe zvacho ngoomberawo makungoti aiwa manaka a round of applause for prophet kuda kwashe Jose. Aiwa avandiita boa but anyways sara makaona yenyu video racho tinonamatira kuchengetedzwa tinonamatira kuvhumbamirwa nezita neropa raJesu tinotaura covering nezita neropa raJesu in the name of Jesus Christ. Tiri kudeclare anonzani mukomana animals zvitsva every spirit that is using you to take lives in Guruve tinodeclare nezita raJesu. We speak the fire of the Holy Ghost in the name of Jesus Christ. Lenmozvitsva whatever spirit iri kukushandisa kutora upenyu muno munzvimbo yeGuruve nezita raJesu it is coming to an end in the name of Jesus Christ.